Ambodzorerwa. Atomboiswa rakagara. Akaridzorera akarohwa napapa Shake. Chipakera mene zvanga aita muna papa Shake. Pakera nemwedzi uno nakadonha. Kwanguru kama kuti auye madhena asina zino manje. Yanga iri yekuti ndipe mari ndopinda kwamafumo. kupinda mani. Saka ndozvaikunovera. Ikanga angasadeka kuti apinda katasvika ari kunetsa Wakarohwa nani? NaSharks. Iro zine here rakabviswa naSharks. Chakangosekera sekera. Ranga riri gore ripi iro? Hanzi ma2000 kana kwava kuma2000 wakatopedza 2000. Mapfumo anga achiri muno here muZimbabwe. 9. Pakabiswa zvinotarisira kupedza chikoro. Tatapedza chikoro manje. Taona za 1980 nande makore mangani. Nandi grade 6 ke. 1980. ndezvekuma 1980 taenda Queen's Garden kuma 70. 1980 grade 6 and 12 years. Zvinopengere. You're grade 5. Yanga Grade 6, grade 5 here. ma 87. Wakapedza chikoro ndakapedza 86. Iwo wakapedza 2 years after before me. Hayi ngalibakuzazi zino rakanonga rikadzorerwa. Rakabviswa mai manje. Rakabata here. Rakabata rakaita brown. Brown nje. Oh, ndo zino rakari brown. Ndo zino racho. Wakaridyara pakari brown. Over 20 Pekera years. mugamino. Yeah. Rakabata. Kwa mapfumo. Ikatozombogara riri. Rakatogara majani. Adakara 5 years rabva futi kai. 5 years akatowanzana 2. Asi mangonzi gari chingodona pamangori apangori nhonga bari furitsa pakuti bari bata bari dziriremo kanzi kudheni ma1 kusvika ndisina zino. Ndanenge ari ma1 zvishuwa. Namudhara wacho Abubuda sei boza yabuda bo. But zirifanira rakagara 20 years. Kokuruma rainazoroma bobo. Ranga sikarumi. Rinenge chirwadza, rinenge chizunguzika. But ranga riri. aikwesha raida kuningirikana kuiswa anonzi mafuya Waya. But still papasina need yewaya nekuti rakasurvive risina waya for makore iyaya for 20 years. Wage. Zoti mvuko Guinness vanokuwana nyamaswa vanopa Ati zvinoitika ere? Queen's Garden. aiwa Sharks zvakaitika taida kupinda mamapfumo ngachina mari abati ndipei kachiti ndinotaura antaura nasamba ndokupa mapesa asabva smart cash aisukanda